vakomana vekuzambia vari kutoda zvekuataka Zimbabwe, aiwa zviperi mushe kuataka government yeZimbabwe. Pana mashoko anobva kuzambia, prominent activist vana vachitaura aiwa vachinyomba government yeZimbabwe vachiti aiwa hamuiti progress but munoipublisha as if muri kuita great things. Isambina mashoko abuda chinyora webva subscribe or like utina on the bell icon. Tinopinda pahendo yaanonzi Joseph Kalimbwe, a prominent activist munyika yeZambia. Anoposta picture ramuri kuona iri repari constructiwa road. Anobva anyora achiti the government is building almost 400 kilometers dual carriage from Lusaka to Ndola, but you won't hear us going on every day talking like headless chickens here like others do on the 13-meter road to one parliament we see being posted here every single day. Mashoko anotaurwa naJoseph Kalimbwe achiti aiwa isusu totoconstructa more than 400 kilometers iri kutoconnecta to mabig cities, but tikaona kuti imwe government, obviously government of Zimbabwe, nomuri constructor road to the parliament, anonyora chiti inenge ichioneka distance kadiki, tinoona kuti inenge ichizadzwa pasocial media aiwa nevakomana publicity neinformation vachingoposta aiwa road isangana mbokura isini kumboenda Norway. Mashoko arikutaurwa naJoseph Kalimbwe achiataka aiwa vakomana vemuZimbabwe. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ake aiwa anototsoma vakomana vegovernment yaED Mnangagwa. Pina comment section medu musangano subscribe kulike channel on the bell icon.